Manga muchizviziva here kuti Zimbabwe is paying $90,000 every single day to a dodgy businessman every single day. When if he does nothing, that contract is for 5 years and totals 162 million. The man in question has been arrested for corruption. Guys, he knows that it's nyaya guys, it's ndodza todezwa kuti chidaira manje. Ukatonzwa padonzi corruption, teta kutomhanya kutoti ningirikini mamone ezvari kuningirikina. Tinoti dzitodairwa nyaya dzacho kuti nyika yenyu iri kupolisha, iri kupa vanhu mari mahara 90 every day. Alright. Unoziva kuti nyaya yejiopomona iyi yakabvira kudhara ichitaurika, yakamboenda kuparliament vanhu vachitaura kuti ndezveteka tichikuzvida, even including the mayor akati aiwa tiswida iyi yakadhakwa ningirikini scandal asi what blah blah blah. But arozonze ndiyakazongonozvibvuma kana zvisaina zvakatoenda iko. I don't know kuti what went wrong what went wrong now. Zvakazosvika papi pekuti tisvike pakudaro. Now imagine zvakuitika. Mari ringotorwa parikunzi aiwa ndondingira tinokolekta marara muharare yese amena guys maybe isusu tine dzungu pamwe hatinyanya kuswera muharare zvekudaro maybe ndozvamunenge muchitaura but iwo waumuka mustreet macho tinomafamba mastreets aya every time tinongoona marara arimo. Saka mari yacho iri kupuhwa munhu iyi chero asina zvaaita iri kungoenda itori contract yakatosainwa zvekutoti ikada kungodamburwa contract hama dzanguka munozviziva zvinozoitika nini ikangodamburwa chete contract iyoyo munotompa mari yakawanda. I think zvakamboitika zvekuti contract inodamburwa izvo anditi munomboziva kuti umwe munhu akambosungwa kana akanzi iwo akazodadada unozadzisa zvatakaita chichi vakamukatira parodi vakazobhadhara mari yakawanda. Zvakaitika kuzesa izvozvo ndonyaya yegwanda yamaperero yakaita but iri kutirwadza iyoyi. To be honest with you maZimbabweans iri kutirwadza and ndikuonawo mumwe ari kuti let's be honest. The fight against ZANU-PF misrule and corruption requires all hands on desk. It's not one man or one organization responsibility. Remember in 2022, Mafume vowed not to sign the Jiopomona deal. He did what could in his capacity as mayor till ZANU-PF bulldozed as manual. Mafume akatry muna 2022 kuningina but akazozvisaina sei because kana uchiporamba what ma citizens ndimi makanita mayor andisi kuzosaina contract iyoyo vanokuita sei andisi ndini mayor you know ukazongori kana wangoisaina manje come on now chii chiri kuzonetsa tosvika pakunzi $90,000 USD every day pasina chichaitwa munhu ari kungotora but mari yati kutaura nezvayo maybe vamwe mafigures muri kutadza kunyazomanzwisisa and ndikuonawo mumwe panapa kuti 45 years after independence the youths are still kneeling at the feet of politicians begging for relevance. That's not independence, that's captivity with national colors. We are not celebrating nation, we are a suffering one hiding behind stadium selfies. You know, it's something and we have independence. So what my youth are fana kubega ma politician ndiye anofana kuya chibega ma youth because anzati ma youth ndo vakatakura ramangwana renyika ende ma youth vakada kuzvichinja vazvichinja takazoona zvichitika. Zambia yakasumuka, even in Kenya ukatarisa youth ikoko ine power zvingaite but in Zimbabwe I don't know vanotondokumbira vachiswera vachita bootlicking uswera uchirumbidza mazidhara akachembera unombona ningirikini kana shumba dzepe matches jedze uchirumbidza shumba ndisitora mazita but unoona kuti ndiye pe match iri pa matches chikoko chemachisi but ishumba vachitodaro kutoningina ivo ndo vari kutobhega munhu vari kutomusumudza ndiyo nekusaziva neudzungaiwa ofunga kuti pamwe aiwa ndiri kuitirwa favor maybe this guy achachinja life yangu chinchini. It's sad zvinototirwadzawo zvinhu zvakadaro natakatozvitarisa because hapana pekuti isusu tingaswera tinoona kuti youth ichiparara ichiita udzenga hwakadaro. Toti tiri kuenda kupi senyika kana tiri kusiya vana vechidiki vachidaro tienda kupi senyika kana tichisiya vapana vedu vachibvuma kuita zvinhu zvakadaro all because of irrelevance. Ruda basa ruda chikondo kuchestera hayoka atidi mabasa ekuchestera nemapolitician. Toda nyika ine system iri right kuti ore kana ukangodzidza ingo unopinda basa qualify hazvina chekuita na politician but ukaona mabasa akunzi ari kugadzirwa unzi politician aenda unoti pacha ipapo pakutonetsa ndo pari kuzokonzwa kwazviri kutangira kuti politician ari kusvika unopinda kunyaya yekusainwa kwamadhiri mamwe asiriwo zvokusainwa zvechipolitician vakanyaopuwa simba rakawandisa vanhu ivavo ndiye akuenda unosaina dhiri zvopinda akachipinda kati dedede akukaramba kusaina uchiti ini ndichakati vanouya kumba kwako kwamana vacho zveshuwa vaibvunza kuti saka muri kumbotemba zvipi mimi chikuita kuti musasaine zvinhu izvi ende vanokusvikira uri wega zveshuwa
wodedzwa wotaurwa newe what's next zvakutoningirina. But kune dzimwe nyika zvikuitika zvinhu zvakadaro. I still remember in South Africa pakazomboitika zvimwe zvinhu zvakaitika, kwakabuda kamwe kainzi madhonzela so kakachibharurana naZuma achita kuti aiwa iwe pakadai so apa pakabhaizika big time apa. But in Zimbabwe hatisati takamboona zvakadaro. Ukatongotaura kuti pakadai pakabhaizika ameno tinozongonzwa kunzi ningi yaratongowo history. Ende ndo zvimwe zvinhu zvatine chiti zvinofanira kugadziriswa munyika. Tinoona kutadza kuzviona nhasi. But vanhu ava tikasiya system yakadaro vari kutorikuruta vana vavo, vari kutorikuruta new generation icharamba ichikontinya, icharamba ichichengeta upfumi hwavo. Panoda kuongororwa ipapa. Hatingakwanise kuafude kuluza that amount of money 5 years zvinhu izvozvo zvichiitika. Ende kubvunza meya kuti meya ko makazosaina sei, hapana kuti anokwanisa kuzvipindura, anoramba akanyarara. Havadaire mafoni vakomana ivava for your own information guys. Pana patinofonera munhu wese kwete zvekutamba zvezve but haumbooni kana any response. I think we are tired of that. Anyway, muri Zimbabwe kana uri South Africa udo register company yako bovurwa FNB business account usina work permit kana study permit, pane ve education research ana mukoma Owen vanozvigona ishasha vanopedza ma sports ndo vega vano register ma company evanhu. So please contact him on the numbers that are showing on the screen. Mongotaura nawo mukoma Owen tibatsirewo, toda kuregister company yedu, toda kudididi moita ma businesses enyu zviri pamutemo. So inoziva kuti unenge wakutoita wakutorarama mani, wakutowana matenda, wakujuma zvinojumika izvi muri Zimbabwe. Chimbobata mukoma Owen unozonditenda later kana wakuzoona tumwe tumadhiri. Even kana uri guard unoziva kuti murungu wokushandirana una kungoramba kuti inini ndishande kurana chikampani ichi. Iwe ukakanda ako mapepa ukangokontinya because unongone experience neclient inenge yakuziva. Ndingazokuudzei zvese kana musati maregister. So manje sana vakateerera audio kutaurwa panapa imozondiudzawo kuti muri kuinzwawo sei kana muchinge mune something to say. Isai enyu ma-audios panani namba dzandichakuisirai Kulendi TV makadi mukoma Kulendi makadi zvenyu hama dzose dziri kumatimana enyika. Ndinotenda kuti Mwari ari kunotichengeta. Ndadzoka kunyangwe zvazvakaoma handimbozvitauri asi ndoziva kuti ndadzoka. Chero vavengi mukanditevera mukadii hamuna zvamunombondiita, makapisa musha wangu kumasvingo mukatora muchifunga kuti vamwe ndichasiya vachamisa. Ina handifi ndakasiya vachamisa ini. I know kuti pane munhu akalekesa nhamba dzangu through kuteerera paKulendi TV akanzwa voice rangu but hazvina zvazvinoshanda. Mutsvangwa une dambudziko, une nhamo paupenyu hwako, kusvika murufu mako mose une nhamo. Vanhu vanosapota ZANU-PF makafa pfungwa, ndoda kukuudzai. Iye zvino zvinhu zvaoma. Vazhinji venyu muchichengetwa nevana kuno kuSouth Africa vachikubatsirai. Saka zvazvakuoma kuno tikadzoka tikaungana kumusha ikoko zvinhu zvakaoma. Vanhu vachifa muzvipatara nokushaya mishonga, mari yekuti vanhu varapwe. Saka kana tagara kumusha muchiti kwanzi ikonomi yeZimbabwe yakukura, vana Mutsvangwa muchingokudza madzoro muchiteedzera vana Tagwirei, vana kuda vana Tagwirei ava, zvinokusvitsai kupi? Muri kuenda kupi? Muri kubva kupi muchienda kupi? Hakuna chinhu chakashata seZANU-PF. Ndo muroi wokutanga muZimbabwe, muroi mukuru. Kozouyaiwo mwana waMnangagwa Colin, handidi kukunyepera. Uri kutamba nemadhaka pasina mvura. Gadzirisa upenyu hwako. Kana iwe uchingori musoja, ita zvekubasa. Uko kwawa kuda kutamba uchiiswa kuna baba wako kwavari kukutsvakira rufu rwakakurisa zingamboiti. Kunoti family yenyu imimi yekwaMnangagwa, family yaMugabe isati tomborine kana muye nayo. Ende hadi kunyeperai. Vanhu imimi ndimi makatotipa nhamo dzokuti tisiye nyika, makambani avhare, zvinhu zviome. Taiziva kuti chero ukanzobatwa nenzara uri kuchimaketa uri kuindastri ukadarika nekuLobels waitodya chingwa mabrekeji, waitokwanisa kutorarama ukamwa mvura ukakontinya nerwendo rwokutsvaga basa. But iye zvinezvi kana basa racho hamuna. Saka upenyu hurama vanhu vachirarama muno muSouth Africa vachibatwa sembwa. Pese paungosvika ngonzi mukwerekwere, muforena mukwerekwere. Pasi rese anongwa maZimbabweni, hapana panoshayikwa muZimbabweni. KuUkraine chaiko chaiko kwangwatwa nemaZimbabweni. Asi kutaridza kuti nyika iyoyo ndakatoiziva nekuda kwehondo kuti kuUkraine kwakwatwa nemaZimbabweni.
Zimbabwe yaizikamwa nedzidzo, kwete zvidzidzo yamakuitisa vana kurussia. Anozoenda kurussia ikoko achitaura chirussia ndiani munhu wekurussia wamakambona achidzidza chirusssian? Hakuna.